musi uyu ndaitotengesa nekeshi asi kuzobvuma kumukweretesa inyaya yekuti papa namai vaukoma vakati aiwa mupei hake mabra anozitongotora zvinhu kuflea market kwangu anobhadhara ndobva ndamupa mabra aya ndikati mari unondipa musi wa 25 November ndikatangogara takadaro tichimirira zuva kuti risvike 25 November akasvika mari haina kuuya tikasvika kusvika muna December mari haina kuuya moyana ndichimuendera kwaimboshanda kupetersmall achibika machips ndichimutsvaka koba chonanzi ndakamirira kupiwa mari nemurungu wangu wandinoita sei wandinoshandira asatande moyana uya ndikasinodipa mari then nguva ichifamba kudaro kubva ndasvika pandaida kuenda kunotoni kuholiday yechristmas musi wa 23 December ndikadzokera futi papetersmall ndikanoti moyana mari ndichida kubvunza ndikasvika vanhu vakati chi moyana hachashandiri pamuri mutsvaga hachistoripo ndakasvika paina sisi vake sisi vake vakata moyana ari kumba vavafona vakafonera mai vacho vachida kutanga vanzwa kuti moyana ari kwe zvikanzi moyana ari ndobva ndadirectwa tichibva ndaenda kumba ikoko bva ndanosvikomuona moyana pana mai vake ndikati ndaringa chi mari yangu yemabra akataura kuti mari chi haana mari ndikasiya zvandandaona kuti mari yangu yakutonesa kuti ibudi yange ya 23 December ndikachiti moyana chindidzosera mabra andakaita sei andakakutengesera nditangidze zvangu kutsvaga makastoma ndimatengese kuti ndaiona kunge zvakunetsa moyana akati nini handigari panapa pamawe ndinogara kumwe kwandinogara ndikati handii kana kuriko kune mabra takaenda moyana akapinda mumba macho maakapinda paita anogara akatora nguva kuti abude zvekuma 15 minutes ndofunga pamaitsvaga angu handizivi moyana akauya nemabratu mabra aya anga asiri iwo andakamutengesera ndikamuti moyana aya haziriwo mabra angu akanditi aiwa ndiwa ndikaita sei andikakutengesera ndikatomuchikopi rimwe bra reredhapa riri kupi akanditi anzi ndakapa munin'ina wangu ndikati moyana chi inini ndakuda kuenda kuholiday zvakutonesa nekuti aya mabra haasangu chindizonditumira mari iyoyo paecocash unongotumira ingori 6 iyoyo sawanhako chaunowedzera posi mari yangu ingori $6 zvikanzi aiwa ndinoita sei ndinokutumira ndakaenda kundotonokwera ndakangotarisira mari ndikasvika pakudzoka zvekare muna January ndikati moyana mari yangu zvikanzi avachi mari handisati ndanayo chikurama chingomubvunza moyana mari yangu mumusakati hanzi ndiri kuchipatara mari yenyu ndinenge ndichikupai kuma4 ndikamirira kuma4 kuya hapana chakabuda mumwe musi akati hanzi ndichamboenda kwanhamburu hapana chakabuda zvese izvozvo ndikuchengeta ndobva ndasvika zvekare pamuti moyana mari yangu akazondita mari yenyu ndinokupai musi wacho waakataura kuti anondipa ndomusi wapedzera kupiwa fertilizer ndobva ndatoenda ndina mai maoko kwaari ndikati moyana ufa mari mai maoko machitomubvunza tikanzi muri kundibvunza mari zuva ratiradoka here zvamuri kundibvunza mari yenyu ndobva tangobva ipapo handizoziva hangu kuti moyana akaenda kuna mai maoko kwachona akanoti chii but akazondibipa moyana ndichibva ndazofona inini moyana akandudza mashoko ekuti handigoni kana kuzvitaura asi zviri mazvo nazvo namufoni maitira chaakandida zvokutoti akatondithreatina ipapo moyana kubva ipapo moyana ndandisakwanisa kumubvunza chikwereti nandakutomutya kuti pamwe ndikatomubvunza futi anogona kundirova kana kudii nekuda kwezvaakandudza pafoni ndichibva ndazomufonera ndikati moyana inini chi yengongori musi wemandi ndikati moyana tikasvika Saturday usati wanipa mari yangu inini nyaya ndakuiendesa kwamama aiwa Saturday akasvika akati alright Saturday ikasvika mari haina kuuya Wednesday tikabata mari haina kuuya Friday ikasvika mari haina kuuya ndichibva ndazouya kuno kumusi weSaturday asi chakanyondirwadza nyongoti $6 matauriro aita moyana ndaisambורamba dai akanditi amaikupa mari yenyu ndaifungidzira kuti musi wakati ndineiwana wandakakuudzai but ndakaishayiwo nezvakadai chimbobatai kana dhola ndaikwanisa kuzvinzwisisa asi hanongobvira akataura neni zvakanaka musi wakataura neni zvakanaka musi waakatora mabra pamwe pese apa ndiri kunyepa papasina kuwirirana todzokera pauri moyana nyaya yekutaurwa here nebvuma here hungu here kana kuti kwete handisida kuti upenduro ndoda kuti unobvuma kana kuti kuramba kwete hungu nemunhu ratikuda pamusi aminotikudzo zvakakutadzisaiwo kuti uzopuwa ava mari kuzosvikira masura chii chakachiitika chakatika
unonova kuzosvika kupindurana rafu unatadza kupindurawo zvakanakawo. Inini rafu handa kupindura rafu. Chakaitika ndechekuti pandakatoti ndakavati pindurei vakanditi maimoko ndo vakafona vakanditi maikupa vauya kunoku vangu vachitopopota vati pandakakupa mabhra ini maimoko mutima muripo makati mupe hanetse kubhadhara saka vatoya kunoku vachita zvekupopota ndopakatiwa vanopopotera inini sei vavi kuona inini ndine mari yavo imi hamuna mhosva even maikupa vacho vakatombofona vakati maimoko ndakutoe kana ndichienda kudare mese makutoenda kupi kudare namaimoko ndikati aiwa imi kana muchienda kudare munoendesa ini ndine mari yenyu maimoko varipo zvavo pakungoti vakapupura kuti mupei hanetse asi mukati memari iyi havamo ini ndinokupai mari yenyu zvekuvatuka handina kuvatuka. Yanga iri mari yacho $60 wakanga watora nguva yakadii usina kubhadhara mari pane paunga wataura here kuti ndikuzobhadhara mari usina kati ndakatora muna November ifanira kubhadhara rini kupera kwaNovember saka pa$6 wakamboendesere kana dhora kuratidza kuti shaya mari mupfungwa mako ungaona chibiri kubhadhara mari here kana ukango kushaya kubhadhara mari ndaida kubhadhara even nanhasi ndinoda kubhadhara asi zvinhu zvacho zvakabva zvazonditiomei kusvika musi wandiri kusvika kuti ndiwane mari yacho usati wasvika zvinhu zvaa zvakandiomera saka urikutarisira kuiwana mari ndinoiwana musi wa6 May asi anenge ari manheru paunaimingauya nemuchana kuitandi asi ndoda kuti nditaure ipapa muyana $6 wakakwiriwa apa pakuita macosts nezvinhu zvidiki diki nyaya yanongokura haisi nyaya yekuti maifanira kusvika pamasvika nekuda kwe$6 zvinokatariswa nhasi tiri muna machi machi ini mutaura kuti muna May $6 ndopamunozoibhadhara aya mani kutaura zvamataura kutaura kuti May mari iyi ndeyaNovember izvozvo zvinoratidza kuti hamsi serious $6 yakanyanyisa kaona kuti munouya kuzosungirwa nyaya yekuti muye munokudare dare vacho munobvisa mari yedare mari yamaifanira kuzoya imari kuzoti awandisa mari iye hatingambopedza nguva iyi hatingoidzira aiwa regai taure titi nhau dzinouya kudare vamwe ndisi tinotozviitisa kuti dziuye kudare imari shoma chaizvo kuti wainge wakakwanisa kuti uwane rimwe basa raunoita kana kuti ubhadhare mari ivava but amai ava vakakumbuka nazvo pakubvunza kwavaiita mari yavo vachinzwa zvimwe zvawaipindura kwavari saka ndozvakazovapa chipo pavakazotora danho rekuti vauye kudare saka kudare dhora chairo rinokuudza kudare imari iyo saka isu zvatakuita ndezvekuti amai ava varida $6 yavo 1 maexpenses enyama ichi idare $25 yamari 6 zvaita chi 31 6 plus 25 31 $31 pane chinhu iwo havana kubhadhara mari yedare $20 20 saka maona kuti yamari $51 hatitori kuona saka nhasi date ichi na 16 nhasi 16 right saka takuenda muna April ratiti iyo vati musi wa6 April ratiti 7 April ndo pari kuya mari yese nenda ideti amai tino urombo
yawanika. Saka mari yavakubvisa ya 51 yese ikufanira kubva paari. Musi wa7 ndinokukumbirisai sere kuti musaite kuti nyaya izosvika pakukura kura. Danho rinogona kuzotorwa pamusoro pemari iyoyo rinozokudhurirai futi zvakanyanya. Hazvishambise nyaya diki diki izosvika kuma $200. Saka tsvagai mari iyoyo mubhadhara. Ndapedza ni. Vane ane Kundari. Ya kuti waende kuno. But 3 weeks ago. But nah, no more than 3 weeks, ne? 3 weeks. Yeah. Yeah, decide. Yeah, decide. It's the loan, but the phone. It's all right. We are all decided.